Kwaziwai mudikani, ndinokuchingamidzai nemufaro wakawedzerwa muzita raIshe wedu Jesu Kristu weNazareta. Ndinokugamuchirai muchirongwa chino chandinokuverengerai Bhaibheri mururimi rwaamai. Zita rangu ndinoitwa Dr. Wilbert Mutoko. Ndinovimba muchakomborerwa neshoko iri, kuti mwoyo wenyu ugare uchisimudzirwa, mweya wenyu urambe uchisimbiswa, kuitira kuti Jesu paanoonekwa mumakore, nesu tese tigofanana naye. Kana uripo usati wagamuchira Jesu saishe namuponesi wako, ndiwo mukana wako uyu wokuti umugamuchire. Reka ndinamate newe mudikani. Ita Ishe Jesu, ndinouya kwamuri. Ndinoziva kuti ndiri mutadzi, uye handigoni kuzviponesa. Nhasi uno Mambo Jesu, pindai mumwoyo mangu. Mundiregerere zvitadzo zvangu. Mundichenese neropa renyu. Mazviita nekundiita mwana waMwari. Kubva nhasi handichafambi murima, asi kubva nhasi ndaa mwana waMwari. Mazviita enyu Mambo Jesu nekundiponesa. Amen. Makorokoto mudikani. Kana wanamata munamato uyu kekutanga, nhasi uno wazvarwa patsva. Soko raMwari rinodaro kuti kana munhu mumwe chete akazvipa kuna Jesu, ngirozi dzinopembera kudenga. Ungazvifunga here mudikani kukosha kwawakaita pamberi paMwari akakusika, kuti ngirozi dzinomira zvadzinenge dzichiita dzigopembera nekuda kwako iwewe kuti waponeswa. Pakadii ipapo? Zvino soko raMwari munondo unocheka kwese. Soko raMwari chombo chikuru chehondo. Soko raMwari rinoporesa. Hanzi akatuma soko rake rikavaporesa, rikavaponesa, rikavadzikinura. Soko raMwari rinobatsira zvinhu zvakawanda. Saka ndinodayira kuti pamuchaverengererwa soko iri neni muchakomborerwa. Ndokumbira kuti mugosiyawo makomenzi enyu kuti ndepapi patingaita zviri nani, kuti Mwari aramba achitiitira zvakanaka. Maita henyu nekuteerera kusvika pamasvika apa. Ndinodayira kuti muchateererawo zvakare Bhaibheri, shoko raMwari richiverengwa. Ndichazama nenyasha dzaMwari kuti ndiverenge kubva kuna Genesis kusvika kuna zvakazarurwa. Mazvita henyu Mwari akuitirai zvakanaka. Musheye nevamwe. Ndatenda.